Apa mandi? Mungkin ya kau yang mandi, nengma. Enggak, seorang dah yang nengma. Iyo, kau itu seakan-akan sawi. Kau itu nengma, mana dah aku cuma nengma sih? Bangga anak. Mana yang akan sana sana. Pas waktu papa ini, suah bawa kompani nengma ni nemu. Mungkin enggak cuma yang bawa buat sih. Budaya panjang ni tu dah sih. Sudah berapa? Bawa udah panjang, bawa udah berapa ni? Tahu dia buat juga kan? Anu. Hata orang tu panu mangana yo kafu, lumo ahli sekarang Wangu. Angkana mangana yang kafu, anu kafu. Pasadaru, pada ni kiri nama ada spend, cita tu cisi munu tu, munu tu baca bat, sekarang orang itu sahaja. Tapi orang nampak tu munu mana, munu sekarang. Isua ada gar, gar tu ni 4 days. Ini saya pun nampak singgung di sekarang mana. Ano isi, dah kamu tora, mano i under age, mam cak. Mano dah kamu tora, akan bengkak tu, tisi. Dia kan boleh. Aisyah tu, Aisyah dah tu. Munu angkat tisi, dah macam munu gua dah ada di panci. Dah kating kita tu berisa punya social office, bakutanga. Bawa di tu bahasa ni cakap mana Mwana ni numpini sebi. Pada orang mana nak cek, cemu semua macam. Ini sekretar wasabu. Mabiang. Anu tu jam cemu, kucing ke apa sih? Tuhan. Isu anda kata orang mana nak cek. Apa zinda nyanyi lah, food. Aku tira mana apa tu ni. Paidi, aku namun malu bah. Lu Yakabatwa ni sama. Sebentar cakap. Pasal itu mana aku. Wakapata sehemu za pinduka. Ari ni mwana wao. Ruga rote. Ubura. Obaruno. Alright. Udah mana ya sir? Mau kore mana? 16 years. Udah sekali rosa. Udah zobo. Mara ada di mana kamu macam Aku mesti saya kasih mudah nana mana? Oh, sebelum tunggu, mana aja di luar dari 16. Sangat kita kenal pada semua bapak Mwana semana. Ibu bapak lagi dulu bapak wezi. Uli sama yang sekarang sikit. Ada sekarang sikit. Uli dia muda village. Karena mak basi bu. Uli dia ngai bata bu. Iya. Dia. Situng kan cara mau belajar bu. Manu dulu. Hah? Manu dulu tu. Oh, macam apa? Ini cakap ni itu dah. Nanti Ichidya Mwana anditi asli nozozo akan terbikin 18 years anditi udah 18 years mau mati sure amati kawan tu cuma anjat jauh kawan betul anjat jauh dah anditi oke wan bomera pa boshama yo wa ungata doza zimshama ya kuta ndo turanda yijuka zugana bamba yo pamso ngam ari ro skane no blessed figure kuti ndiwe tsika nditsike zvinoreva tsika nditsike unozviziva hamisi tsika nditsike hamumirirani uyo agara muchamatika ndinoti kana ndakudai kunoda passport Rumba kunjia munu kupara kuti amugowe muna kushidira ndio mbatita Takupengwa. Nikuwa takupa patela. Nyai ipo ndio pesa mama. Wangu shwa mukazi awe kumba kwa mwini. Andike. Ndakaba kwa kuna baba. Awe kwa kwentu kana ndio mtisia. Ora twewe naso waziva kuti mwana wewe mwana mudiki. Wombochi nzvembo usikaziye. Mambo bva kuti wewe zvitonge. Kuti vakuti zvitonge nyaya kuti wewe unoziva chi mtembo. Oh, verenga utani makota. Kamsoro chana. Tora kaverenga. Ora izvese wamosikaziva zvinhu zvako.
ndozvako tingaramba unoziva here kuti ukaramba uchiexplaina unokutakua tinokutonga vamwana ndozvako sipisabo ndozvako mwana muenda age maverenga ndozvako zvipe mutombo ini pamusoro chengamiri ndingaite sendikudzoka tapedza kudaro inini muchongoona ndiri munomu mwana uyu akaenda natete vake akanditizira ndakasvika pambao vakandilongedza mabhegi zvisina kana kuchidzirana zvakanzi ameta murume unomuziva zvanzi chizvichaja tese tazvinzwa kana atete akapindira chii zvese zvakaita but tiri kuti vese vanhu ivavo vaipara mhosva nokusaziva but nhasi tiri kuti iwewo takupa mukana wekuti taura kuti unoatezva nekuti mutemo unoziva inini handigoni kuchajira usekretari wasabhuku sabhuku vanopinda kusangano every first Friday every month mwedzi wega unofanire ziviswa waita takati tichitaura nyaya iyo tivataura masabhuku kuti verenge funa mutemo undoza mutemo yakakumbirwa naunofuna kutumba namadziva namanyamaro vari four matips omushamba anonzi mabylaws kuno malaws kozoti marules kozoti mabylaws anokumbirwa navanotonga kuti atinotonga tichisakusa mitemo iyi 1 2 3 4 yona ikizamenwa kuti right chief shandika yakashandisai sabhuku wenya havana kumbokuverengera mitemo iyo ipapo zvapena pamusoro chengamiri ndingaite sendozvadaro uya kwamurika ngandikudzi ndagara ndipo muchachi mwana uyu akamboroa ndizvozvo pambo pacho akatimborwa kunaseko izvozvo akaita chimina iye mberi ndechifambana dzangu bandisikanotaura akaita chimina bana munokuya zochiripota izvozvo changamiri chakaitika ndechekuti aiwa hana nyaya chakaisa kupolisi iwe chimina polisi ita zvayo zvichivanhu zvita zvavo ndakokupinzawo mukupepeta iwe uzozvipepeta iwe shamari wokuchengeta chirohozi ohochicha zvinoshanda nise mombe dzakaendatu kuzuguru inomunozira rainesi mai mwana chichikuzwa kuti makutu zvisati kuzvibhana izvopanda kuzvitamba pamhira pana zvungurira masabhuku asitaura next kutsva 7 kwakototora simba dzavanenge wakaisa padzima nokuti kati zviguru hatichazvida muno ani achagumidza wamisungwa 7 anosaina kurumidza kusumuka iyo unondo kwatinosununguka iyo